apo mira ndipinde sorry. Kowauire mutara mafungo nandiri kutambe kumani mbouire ikwewe ndambokuudza kuti sara but iwe uda kungoita nharo dzongonditeera chete handi mutara chaida kudhiskasa futi nyaya iyayi chimbochilai mumbodya izi manje ndine latest nyaya dzandida kukudzai dzakatowanda kwewo kunitarisire hausi utambonaona kanaka asi kumba kwenyu hakunaona kanaka chimbomirawo ndinyadzisa usaita kunge munhu wekumusha fakeni chimbonyarara sorry mudhara harisi dhisi renyu iraiwa mind your own business mungosiyana handinambowanzirana munhu kana hwani panapa runhu apamba hausiri wakaripfekere iwo usitambozvinzwa kuti pavanhu hapararo here shamwari unotisurira apa zvikadhakwa apa hamena ako kumano unofinurawo iyo saka iwe pauya kuno mukadzi wakwamusiya pai ndamusiya ari kumba ende usandibvunze zvisina basa komujara if you don't mind ngatichinjaneka pekugara right ungosiri uninyepere imbomira wabvunza zvisina basa saka zvese vanotaura zvina musoro amanaka mudhara mimi so ini ndiri wako wanza wako mfana panapo wanyatsombouire enda ndichada kuramba ndichibvunza pamba pacho naisi nyaya yekuti teitaka kumakai nice samudhara kuda kutondibuka but wanga usingafanira kudaro amana zviriko here zvamunenge muchitiitira izvi mudhara aiwa chitombonyararai plus because mukutaura zvekupenga because panapa ndizitombobva zvekumhanya mayas